Majome Primary School is about 80 kilometers away from the capital. It is owned by Mazoe Road District Council. The school is a community school which comprises of about 400 students, both boys and girls. Although the school is doing a great job in serving the community, it is facing a major challenge of lack of clean water for consumption. During the dry season, children and teachers of the school use water from open and unprotected sources. And it is the same story again in the rain season, which at the end results in an increase of waterborne diseases. Alright. Mvura inoshandisa kuita sei? Mvura inoshandisa kuwachisa, kunwa nekugezawo nemamwe mabasa akangosiyana siyana nekudiridza magadheni. Vanhu vapi vanoshandisa mvura? Vanhu vechikoro nepa pachikoro pacho vanoshandisawo kuwachawo. Okay. Zvino mvura zvayakavhurika kudai so hamuzeze here kuti inokwanisa kuva nezvirwere? Tirikutoshayiwa kuti tingabatsirwa nani kuti igone kuvharikawo nokuti ezvino takatoomerwa nokuti hatina kumwe kwatinomboenda kwatinoenda kwacho kure kwatinowano imwe yacho mvura. Okay. Saka kure zvakakoreba sei? Iya, 4 kilometers kuenda ikoko kunotsvaga imwe mvura. Okay. But senge imimi zvamuri vamove vakachera mugodhi vanoshandisa mvura iyi, chii chamunoona kunge chingaite kuti mvura iyi inge iri safer? Inoda kuti igone kuvakiridzwawo, takaona vanhu vanokwanisa kutibatsirawo kuti tivakiwe kuti igone kuchengetedzeka iite utano hwakanaka sezvo neishandiswa nevanhu vakawanda. Okay. Aita tenda. However, the community is calling for the responsible authorities to improve the water sanitation of the school. Rutendorwashe Mapfumo reporting.